aiweka anonzi wararama wagaraga ndononzi wawa vari varungu vanoti wawa chirungu unonono aiwa dzimwe chembereka nawanzi wararamaka usaka mudharabhanda kasingabve panapa chembere inobika iyi inosota ona type dzichembere idzi inoda kutaura iyi chembere ikaonaka ndoita barika manje anotizaaajamuka barika kana kuti ukabikirwa wakadai mumba wakateka timakumbo zanaira chandangonapo wachiwa kuti zvana zvake zvechembere zvinoita matama kudai izvo Yesu, naye vakwasha nanhasi muchiri pano hamusati mapedza wawo wenyu nanhasi here nhai vedu we aiwa wakundopera akuda kuwedzera umwe mbuya kasimbatauro kunoka ndakonzwa kuti chemba uzinzwa kakora kani wakwasha asi vamatozvinzwa kani hapana zvamungotaurawo ndega apa ndo mbuya irutaura yega yawanga chitoda kuroora komukodzira muri pamati unorara ayo kunditi ndezi makamunonoka nechemba yangu ndiyanekamira ndati ndoda chemba yangu amudirawa